ndobva vasumuka nanatsano vavo ndobva vaenda kwavakaenda kwaPingo kumaprofita. Ndobva vaudzwa zvavakaudzwa kunzi muve nejira dzvuku toda kuponda munhu akaita sei akauraya mudzimai wangu. Hanzi wakatambanudzwa jira dzvuku ndokunzi munhu wese pinda uchijamba toda kubaya munhu akaita sei, toda kubaya munhu akauraya. Ini ndini maiguru venyu akagara hanzi pajira riya, vamwese vadarika vapedza. Ndini maiguru venyu. Vanhu ndokubvunza maiguru vapi? Zvanzi hamundizive here? Zvanzi maiguru, ndini maiguru venyu nachi. Ndakauraya, ndini ndakadya mwana wangu gamu. Ropa rake riri mudende, ndine dende riri pasi pemubhedha rakatozara ropa. Tiri kumuda nematsamba ake ose akakwana ebasa raari kuita rechipositori rekunoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Izvozvo mani, izvozvo zvokuzonoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Vanhu vafirwa vari kuchema, wotanga kuinesa hondo muvanhu vari kuchema. Munhu angauraye mwana wake achimuurayirei? Mukwasha uya manje ari kuudzwa kunzi mai vakona vakabereka ndo vakadya, abva atotsamwa atoenda kumusha. Asina kukanikwa nezvepadera, ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrust nobody. Mudzimai wake akati ndoda kufamba tinzwei kuti mukadzi wangu chakamuuraya chii. Ndobva vasumuka nanatsano vavo ndobva vaenda kwavakaenda kwaPingo kumaprofita. Ndobva vaudzwa zvavakaudzwa kunzi muve nejira dzvuku toda kuponda munhu akaita sei akauraya mudzimai wangu. Joshua mukwasha akadzoka ndobva vaya kuChegutu. Ndobva vazodzoka vatsvaga jira riya vakasvika kumba kwangu kadoma uku ndokurara. Vakaita mazuva maviri variko vachimirira muswe, vanga vanzi vauye muswe Friday, Sunday achazoti Sunday on Friday. Saka vadaro ndobva vati isu takwenda kupi kwatakaudzwa kuya kuti tinonzwa tinopesa nhau tinzwe musoro wenyaya akauraya mudzimai wangu. Ini ndasinganzwe zvakanaka semunhu akabva mukufirwa. Vati nyama dzangu dzikurwadza endai. Ndokubva vaita sei vaenda. Zvanzi kunotidwa mai vemunhu ndikati endai munondimirira musikana mukuru uripo plus mai vadiki variko. Vonda sei munondimiririra. Ini nyama dzangu asanda right. Ndobva vasimuka ndobva vaenda. Tagara ndobva tazonzwa mukomana auya ndichitogeza. Vasikana vangu vasiya mabhegi kumba kwangu. Zvanzi ndatumwa mabhegi nanasisi nanatsano takwenda kupi takudzokera kuChegutu. Ndikati kona yanga mafambira yamira sei havana kuda kundibudira pachena pavangoti muprofita wacho angataura zvisinganzwisike angataura dundu. Saka munhu avo vasvika iko kwaPingo kumuprofita uya hanzi wakatambanudzwa jira dzvuku ndokunzi munhu wese pinda uchijamba toda kubaya munhu akaita sei, toda kubaya munhu akauraya. Saka mushure mekujamba vanhu azvinei ndianzi akabudirwa here ipapo achitaura nhau dzake dzekuti ini ndini maiguru venyu akagara hanzi pajira riya, vamwese vadarika vapedza. Ndini maiguru venyu. Vanhu ndokubvunza maiguru vapi? Zvanzi hamundizive here? Zvanzi aiwa toda kunzwa kuti taurai nesi kuti maiguru apana maiguru akawanda. Zvanzi maiguru, ndini maiguru venyu nachi. Ndakauraya, ndini ndakadya mwana wangu gamu. Ropa rake riri mudende, ndine dende riri pasi pemubhedha rakatozara ropa. Vana vese vari kuteera gamu vese plus inini hazvinei ndakanzi ndini second plus vana vasikana vanaji vese vari kupera kufa. Vada kudya, ndoda kuvadya vese, dende rangu ratozara ropa izvozvi. Tafadzwa haufa wakazvara iwe kana kubata mwana. Gogo vari kurwara, kutaura mai vangu inini, gogo vari kurwara, vari kuplot uku vada kudya futi neni naji kuvaurayira imba iri kuChegutu. Saka ndonyacho yakaitika kumaposto pamberi pemukwasha. Munhu akafirwa nemukadzi akataura mashoko ekuti ndakadya mwana ndoda kudya futi gogo, ndoda kuuraya gogo futi wekuploti kuvaurayira imba pamberi pemukwasha. Nyangodai zvaitaurwa pameso pani ndo zvakuwisai kudara nditi. Chokwadi zvekuti pane munhu azosvikirwa
atadza kusvikirwa kuti atadzise ndufu kuti dzisapinde mumusha onosvikirwa kunotaura kuti muroyi ndinhingi hazvinei ndeupi wacho tiudze izvi mhuri dzachona dzakanga dziri kwekoko ndedzipa amai pane varipo here pano vesa vanga varipo vesa ndiani akashinga anotibatsira nemashoko taurirei pamusoro wedare ini ndinoitwa Lorini Mudhara. Ndakaenda uri musi wesandi kumaprofita ikoko. Mushure mekunge ndatomboramba ndichiti nhau dzemaprofita ina handidzifarire. Maprofita anoparadzanisa muri. Saka mukwasha bamunini ndini ndine munin'ina akashaipa. Bamunini ndobva vati ndokumbirawo ruda kumbononzwa chakauraya mudzimai wangu. Ndobva ndati inini kuti ndiregedze kuenda regai ndingoenda ndibatane navo nekuti zvinozoita sekunge ndine zvandinozivawo ndikaramba. Regai tiende. Saka takabva taenda tikasvika mama ava vadiki munin'ina wamama varipo nemusikana ushu variko ikoko. Kweyo vagarapo vagarirei musungwa here? Yavo nyaya ndei? Ndive vari pamwe chete nemwana. Wakabati pane munhu wanaitaura akachidonongodza kuti zvakazodai zvikazodai ndo zvamataura. Ivo vaitiwo chii? Handisingazivi vanga varikwa. Ndobva saka sekuru ava hanzvadzi yamama vanga varipo. Vakomana vanzvadzi dzangu ndovekutanga kuenda vanga varipo vari 2 ava. Mukuwasha wana mama murume waushu vanga varipo. Ari kupi? Okay. Saka mukuwasha wemuchakabvu murume ari kupi? Akaenda kumasvingo. Akaenda kumasvingo. Ndinonzi Lorini. Akaenda kumasvingo ndo Mudhara. Akaenda kumasvingo ndo kune vabereki vake. Saka muprofita uyu vakambotanga vachiita zvavaita ndobva vazosumudza mama ava. Zvikanzi mai ndiri kuona mune misodzi mumatama muri kuchema kaimimi. Zvikanzi chokwadi. Mauya nani mama ndobva vasumudza zvikandauya nevana vangu. Tikabva tasumudzwa tese. Nehanzvadzi yangu iyi ndobva vasumuka vakwasha ndobva vasumuka. Kukanzi mai mimi ndiri kuona mumusha menyu mune murume arimo Mudhara arimo mumusha menyu ari kuita kumbatana pamwe nemumwe munhu wamakambofambidzana naye akonzeresa nhau yekuti mwana uyu afe ende ndiye ari kukonzeresa nhau yekuti vamwe vana ava vazotevera. Ndaona mapera vana vese vapera vasikana vana venyu vese uyu aenda ndiye avhurira vamwe. Saka vachiri kudaro zvikanzi mauya rini zvatakataura. Saka vanhu ndopa vakaburisa mucheka wanga vataurirwa kunzi vauya nawo mutsvuku ndobva wawaridzwa. Ndoda kunzwisisa mucheka waizobuda imimi pamakanga makuendapo kune vamwe vakambenge vatoenda vega ndivanani? Vakomana mukwasha vekusaidhi renyu vakanga varipoka. Mukwasha aripo hapana chakaipa. Idare rakachena right. Pabuditswa zvakanga zvichinzi huyai nazvo ndokubva vati bayai toda kuti mubaye munhu akazviita toda kupondera munhu uyu musaga. Ndo mashoko avakange vaudzwa mwezi racho uri musi weFriday uyu wanga wasandi. Toda kuti tibaye munhu akadii akazviita. Tikabva tabaya saka vaitibata tsvimbo mumwe nemumwe tichibata. Pakazosvika uyu munin'ina wangu uyu achibata tsvimbo akabva atanga kubudirwa. Zvikanzi chiuyai mubvunzi nyaya yamama chida kunzwa pano nemuprofita uya. Chibvunzai mega mubve maziva munhu akaita sei akaponda munin'ina wenyu. Ndobva tanobvunza kune munin'ina ushu achibudirwa. Tikati ndiwani? Zvikanzi muprofita mubvunze musatya. Ndiwani? Uri kudei? Zvikanzi hamundizive here? Ndini maiguru vake. Maiguru vake vekupi? Zvikanzi ndini maiguru vake hamundizive. Saka pakazosvika hanzvadzi yangu iyi ndobva vabvunza zvikanzi ndiwani? Maiguru vake hanzi. Zvikanzi iwe tafadzwa undizive here? Ndini mai vako. Ndobva tati mai vako ani? Mai vangu vani? Handikozi vese tinongwadaidza kuti ana mama namama. Mai vako vapi? Ndini naje. Mai vako iwewe haundizive here? Iwe Lorini nachipo kuya kuzondifumura panapa. Mauya kuzondifumura ini. Iwe Jeni wauya panapa iwe hazvino wakangwarisa stereki. Ndini ndakatodya gamuye ndakatomudya kureva muchakabvu ane 2 weeks ashaika. Ndini ndakatomudya dende rangu ratozara neropa izvezvi.
ndakatomudya iwe wazvine wakangwarisa ndiwe uri kutevera ndoda kutokudya ndoda kutokuuraya vese vasikana ndoda kutovadya chero mai vari kurwara kumusha ndoda kutovadya mai vavo ndoda kutovaurayira imba ndoda kutoitora imba iyoyo mese hapana zvamunondiita iwe tafadzwa ufe waroora iwa ufa waita kana mwana hamuna chamunofa maita mukabata tafadzwa ari kupi uyo ari apo hauna musikana here unaye roora unyadzise Satani usaporomote zvakadaro toroora musikana wako tonyadzisa Satani. Okay, saka madzibaba vaivai pakangotaurwa mashoko evavo ndakabva ndabva ndakutotanga kufunga kuti chii chiri kuitika chakadai so hatichanzwisisa chokwadi. Saka ini ndakabva madzibaba vatoona kuti munhu uyu ameno kuti vakaona kuti ndabatikana nezviri kuitika nekuti ini nhau dzemaprofita idzi ameno ndobva vati une mubvunzo here nenhau idzi zvinhu zvenyu zvabuda pachena kaizvi ndemadzibaba ndobva ndati chekutaura handina pari zvino asi ndichazotaura ndozvandakaudza madzibaba evavo ndobva tanogara namama ava ndikati inini nhau idzi ndosaka ndandisingade kutsika pano zvachose handitodi zvachose vanhu vandihotipota vandisvike pano handidi nhau idzi tikatanga kupopota nemunin'ina wangu tiri pamasowe pavo zvodaita taida tosumuka kuenda vakomana ava vanga vatoriwo nemunamati ava yaifanira kuitirwa ndozvavazototigara. Saka zvapera sekudaro takabva tabva isusu ndobva tadzokera kumusha chechi yacho yapera. Muprofita haana kuzotitsanangurira nhau yake chaizvo kuti zviri kunyatsofamba sei. ndobva zvaita sei ndinotiudza ndimi kuti ndobva tapedza soziva kuti mapedza kama muchitsanangura ndo mafambiro akaita nhau yacho tiri kumasowe ikoko. So muroi makabva mamuudzwa wongo kuti yadya mazai ayo ndozvazvaireva chokwadi. So isusu mutemo wedu pachivanhu munhu akangove munhu chete anokonzera kusagadzikana kwezvinhu mumhuri kana kupatsanura nekuparadzanisa vanhu vana vanyamunhu munhu iyeye haafarirwe nesu. Basa redu seumambo ndire kuona kuti mhuri mumusha dziri kurarama dzichifara here. Ukaona paita munhu manje anenge azonoita nyaya yekuti anoda kunoparadzanisa vanhu, chiprofita ichocho charambwa neumambo. Saka tinoda muprofita ave musungwa wedare rino. Handitika asi handisi kunyenyeredza. Uyo ndiye akanga achitaura mashoko anga achitaurwa kawo. Hatimirire kuti anenge aripo yatouya kudare imombe nehwai. Kunanga munhu uroi automatically imombe nehwai. Hwai kuna mambo, mombe kune munhu wawananga uroi 400 years. Ndapedza neuyu ndiri kuda mupostori neuyu ukama hwavo hwakamira sei. Mukwasha murume wouyu ndeupi? Tiudzei baba, mupostori ari kutaurwa munomuziva here? Munomuziva sei? Yes. Yes. Imimi manje handichatoda kutoenda mberi because uri mukwasha rupesera ndakupinza pasina kunaka. Ndiri kuda uyo mwana wavo. Nyaya yese iyoyo manje ndokuchechi kwavo ndo vachona manje sei tingaende kumupostori wandonamata inini kana nganga yandozivana nayo inini tichida kuita zvinhu zvemumusha. Kuna zvinhu zvakadaro wonosvika iwo ndiwo kuchechi ikoko wakunobudirwa une mudzimu here? Ane mudzimu here mudzimai wenyu? Anoprofita here? Akaita sei? Vanhu vakaita izvozvo vai mambo wangu sisi vavo vari kukurukurawa pavakabatawo vakadonhawo vakastikawo vakatadza kunzwisika kuti vakataura here? aiwa havana chavakataura kustika vakastika rinenge richizikamwa. handiri mune muchiziva zvamune muchiretserera mumachira enyu. Isu tiri kutaura munhu akataura pamuromo pake pachibuditsa mashoko ekuti ndini ningi ndakazodai zvikazodii. Iyeye akanga achinanga munhu uroi imombe nehwai. Hwai kwamambo, mombe kumunhu akanzi muroi. Tiri kuda mupostori pano. Munosvika mumutaura kuti munhu washe wanzi namambo ngezi kwatanga taita kuri kudiwa kudari. Tiri kumuda
nematsamba ake ose akakwana ebasa raari kuita rechipostori rekunoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Izvozvo mani, izvozvo zvokuzonoparadzanisa mhuri yangu mumusha. Vanhu vafirwa vari kuchema, wotanga kuinesa hondo muvanhu vari kuchema. Munhu angaurayi mwana wake achimuurayirei? Mukwasha uya manje ari kuudzwa kunzi mai vakona vakabereka ndo vakadya, abva atotsamwa atoenda kumusha kwake. Aigara kupi nguva yese? Mukwasha aigarepi? Anogara kuSouth, aigara vese nenzime yeSouth. Anditi makwana. Saka mupostori panapa tichamuitisa mashura, anotiudza munhu akadya munhu pano musi wacho iwo. Ndomuda after 14 days pano mupostori. Mese mune muri pano. Kwapingo. Ndikoko. All right. Right side. Panoitwa nezvei? Pamaini. Hakuna munhu anotogarika mani magarikiro ewa dari risowe tingada tichiriziva. Munhu akatozvigarisa paanoda kutozvipa pekugara. Unonzwa kunzi pasowe. Rani sowe racho? Sowe rinounzwa runyararo muvanhu vari kuchema. Angadai akangoti apa pano apa munhu ari kuchema, regai tiite zvekuti munhu akauraya munhu abude. Handiti vobuda amai ava movaona mese kuti ashua vega pataurwa nyaya yekunzi regedzai ndiite maitiro angu, munhu akauraya munhu adi abude. Paitwa zvaitwa, hapana kunangwa munhu wobuda woendapo ega. Ndo ung'anga hwakanga uchiitwa nemadzitateguru edu kare. Ndo upostori hwakanga uchiitwa nevakanga vachihuita kare. Chitema ndicho ngachibude, kwete kunanga munhu uroyi. Ukananga munhu uroyi, handiti mukatorwa dzimai venyu avo ezvino so vakatorwa neuyo, mukatora demo mukatemwa, munosungwa munoenda kujere muchisiya dzimai vari kumba vatorwa vacho ivavo. Saka ndo nyaya yacho. Ava pavakanobatiswa nhingi ye tsvimbo, handiti aiziva iye kuti vachataura. Akadii kusitaura egariye munhu wamakanga maendera kuti akubatsirei? Taurai. Inini maonera ndakaita pakuzosvika vanhu ava vazomba chokwadi kubva kumuprofita. Inzwa kaiwe usataura kuti chokwadi kai. Saka ndachikurambidza kutaura kaiwe. Ane tsamba here. Nai musema ningi ndajaira sekretari wangu impamombe. Tiri kuda kuti titaurirwe neuyu murume uyu kuti ane tsamba here. Ndokudanga vanhu uroyi. Ainini pakwandinoziva. Wai muchitevera vanhu vamusingazivi? Munochekaniswa ukama nehama dzenyu mukasachenjera nevanhu ava. Handiti mapona. Tinovada vanhu ivo vaya nokuti munouya matambudziko akasiyana-siyana muno. But we need the people vane zvese zvakakwana. All requirements. Zvese zvatinoda, isa matsamba ako apa. Tinomutsvagira basa. Kana paita basa munhu handiti semhuri yapirwa mopesana kana toda kutsvaga chakadya munhu. Awo mawirirana ningi svikai kuno musi wakati. Handiti tine basa renyu varume tinosangana pano musi wa30. Handiti muchingosvika tototora munhu. Pane vamwe vatakamboita izvozvo pana apapo tikanyara. Handiti uroyi unorambwa ubvumwe. Handiti asi unobuda. Ini baba vangu vanobereka inini. Baba vangu vanobereka ini vasati vafa ndo vakanga vane uroyi hwokuti vaidada nawo. Handiti ukafamba uko so uchiuya uko ukati kumberi kwangu kwaita munhu. Handiti ka ukata iwo uti norega ndihwande kudai. Vakabata shizha remuti, chero muti uri padhuze pawo kubata shizha kudai. Iwo dedzera kuti aiwa mpamombe ndini ningi wega. Handi waona uroyi waidadisa ka. Wafambe wati munhu ari kuya peri kwangu kwadi ndoda kuhwanda. Pawahwanda iwo kuti so iwo dudza wega kuti ndini ningi. Handiti aikona uroyi hwokudya vanhu, uroyi hwokuuraya vanhu, hwokupa vanhu zvitsinga nekudii. Hakuna anoubvuma. Handiti
but haugone kutaurira munhu kuti iwewe uri muroyi usina gwaro rinokutuma kuti unge uchiita izvozvo. Handiti mupostori ndiri kumuda pano musi wa30 I think ndizvozvo chari 30 ndo rimwe dare ratichaita tabva 16 tozouya musi wa30. Musi wa30 kune vanenge varipo vemhuri dzese dziri mbiri, kune vamwe vanozoti tunoenda kumabasa kunana South Africa kupi handiti ngavaende zvavo kubasa. Nyaya yedu yabuda pekutanga handiti avo vanotoenda kumupostori wavo unosvikomutaura kuti amino munovati chii, vamwe vanonzwa na mambo ikoko kumachechi kwacho anosvika kutoripota kuti yanondibata nyaya yacho, ndanobatwa kweunzi zvandakanga ndichiita. Iye aritotaura kuti handizvizive zvandakanga ndichiita handiti. Of course anogona kunge asingazvizivi handiti, but tinotaura kuti louder speaker yakanga ichibuditsa zvakanga zvichitaurwa ndeipi pamuromo pemupenyu aripo handiti. Pakuda munhu anomudhifenda mupostori nawo ndiye avabatisa tsvimbo achiziva kuti pachataurwa neanotaura. Dai akati muroyi achataura handiti, dai akataura kuti muroyi achataura, ndo rubatsiro rwataendera pang'anga, ndo rubatsiro rwataendera pamupostori kuti tibatsirike tese tisanangane. Inyaya yekusada kunangana handiti. Vanhu tine problem yekuti tikafunga kuti nhingi aita a better life amuroyi handiti mapawa tese munhu akaita upenyu hunenge huri nani, but tinenge tichiziva nhoroondo yemunhu kuti munhu uyu tararama naye anga achingoshupikawo sezvatiri kuita. Ezvino so muchiri makanaka nokuti hamuna zvamuinazvo. Musi wamunongonzi mavaona akatenga Honda Fit, mamona ane X-Trail, mamona ane GD6, matove muroyi handi mapona matove chi matove muroyi matove muroyi. Saka pamunenge maamuroyi manje ipapo padii paipa patoshata. Saka munhu iye ega abata tsvimbo akutiudza kuti ndini ndakadya munhu, ndini ndakazodai ndikazodii. Tikatsvagere kuti munhu haana kunanga munhu muroyi iuroyi, iwe wanga uchitaura ndiwe nemuromo wako. Zvanga zvichikutaudza isusu hatigone kuzvivheta kuti anga achizvitaura pamweya here, anga achizvitaura pachiya izvozvo aiwa, anga achizvitaura ndiani, ndeuyu ananga munhu uroyi mombe nehwai kwamambo. Mupostori tiri kumuda musi wa30. Imama imi munoisa mari mudare medu rekupa mupurisa wedu onosunga mupostori. Tiri kumuda panapa musi wa30 pana. Nhasi ndomboisiya ipapo nyaya yenyu. Mbamombe imhuri paita nhamo mai avafirwa nemwana wavo mupana, ndovo chinoti manje vainda kumashope kwavaenda vabva vaenda kumupostori. Ara ndo nguo tsvuku kana nguo chena ameno vanzi chibata ichi tsvimbo pavari kunobata tsvimbo vatetawo manje ameno zvaita sei vakutaura manje kuti inini nhingi ndini ndakadai handiti vachitaura zita ramai vemuchakabvu manje. Saka muchakabvu aenda murume wacho neshungu ndiye anga achikwekweredza vanhu ngatiendei timbotsvaga kuti zvakadai handiti. Mupostori abva angosvika kuita basa rake, basa ranosiya chitsvambe chiri kune uyo musikana. Chii chenyuri? Mwana wavo mwana wamnengena wangu mwana wenyu anonzi makuna mpamombe iwayo manje kuchivanhu kuti mwana anononongedza mai uroyi akapoterwa. Chamupotera chii chatingabvume isu? Ane mudzimu here? Abatiswa tsvimbo nemupostori waanonamata naye handiti papona tinongoplaga toronga kuti iwe pandichazoti iwe pandichaprofita iwe chese chandataura ndicho. Plus murayiro munofamba 3 different. Yes. Amuendi kunhu kana muda kufamba. Yes. Muenda 3 different places. Pamusoro changambango ndikumbura kubvunza kuti nini ndaitaka kubatikana kuti ndakabata ndikubata nedzikapana. Ndo pandanichitouya amai hatisati tapedza dare.
kuti taona nyaya irapo ava vapinda papi ndimabereka mwana uyu imimi ndimuning'ina kana mukoma wevavo muri muning'ina wavo mbunzo wenyu wakadaka mai ava vari kupindira papi saka manzwa paya tichiti vane nyaya yavo here pamusoro yechangamira inini chandapinza pane munina wangu ane mashoko anogara achitaura kuti inini ndine machira mudzimu. Machira mudzimu ayanzi haana kunaka. Machira mudzimu anani? Andindi nawo. Haana kunaka. Akaudza vana vangu 2 vakomana avo. Pavakaudza funga muchakabva vanga achangoti fika ndanga stafa here. Kunzi anzi inini ndine maguvhu evana vese varipo 7. Ndakamachengeta mumba achudza vakomana avo. Maguvhu ani? Evana vangu inini. Ndakamachengeta. Ndine nonzi chi? Nyengeresi. Shonzi chi? Dende. Rogara pasi pemubhedha rine ropa. Saka ndosaka ndati nyaya ingotaurwa ingojeka kuti nyaya inotanga nhasi. Aiwa katika hamuna kumunza mudare kamuning'ina wenyu. Munoona zvinhu zvakanaka zvatinoda. Pamai paripoti paya. Pasamoni renyu rinofanirwa kuklema kuti kuti muning'ina wangu nokuti imi muchiuya kuno kai maisungisa uyo kawo usabate shaya mudare mangu maisungisa uyo nokuti maimaziva mhosva yakuparirai mukadai makachiti namai vake vanondidai kana zvatodai so hativarambire ava vari apa ava izvozvi isu nditinogona kuvaudza chokwadi. Mudzimu kana wauya mumusha uyu muning'ina wangu uyu mukoma wangu handiti mudzimu ukauya pandirini uyu haitewo kuudzirwa kuti ndine makuvhu ndinei aiwa mudzimu wavo wemumusha mukoma angaudzirwa kunzi muning'ina wayo ane mudzimu wakaipa ivo vakaupemberera mudzimu wacho homwe vanoiziva hazviite zvinhu zvakadaro. Iwo evana vavo vari kupi? Mai. Makuvhu evana vavo. Pamusoro pedara. Nyenzi kutaura ndikumbira hangu inhemba. Inhemba. Ndagara ndakangovewa. Ndaifunga kuti pamwe tune kuti mwana uyu hamene kunyedza ungopinzidzwa chi. Animona panyaya nanzi ndiri. Awa yatopera. Ani mazuva ndakatovewa. Manzwa here amai. Dai mauya mudare. Makasungisiwa. Taitopinda pakukuvhetai kuti mutitaurire kuti kana mudzimu uri womumusha menyu waipa sei iwo uri mudzimu womumusha menyu kuipa kwemudzimu womumusha menyu hatingautevere handiti hatingautevere iye hanzvadzi dzenyu imi mati dziripo avaka ndibhutika ndo vana baba ka ndovangada vachitotitaura zvemudzimu yenyu dai tachida kuzvinzwa isu handiti ndo vanoziva ndo vakauchirira mudzimu hakuna mudzimu yanzvadzi ungasvike pamombe watisingazive isu zvingaitike kune vamwe vasingade vane tsinye manje muzimu waenderei pana nhingi ndo hondo iriko mazuva ano manjuzu nokuti zvazvemadhirika zvimwe zvacho ndo hondo yatiri kusangana nayo vana amai tine urombo zvikuru kana tichitaura pamwe pano patotaura mashoko anokutsamwisai but muno mudare medu zvamuri mudare medu tinotombotaurawo zvimwe zvinoitwa kuti timborerukirwa tinoremerwa nedzimwe nyaya tikaona vana isu tinodanana handiti saka muchitiona tikaonana tofarirana handiti ndo zvatine tichirwira kuti imimi kana muchitiona majidzanirano atinoita isusu pachedu handiti hatigone kuvengana zvokuti tichitoonekwa nenyika kuti mwana anonobata tsvimbo wonotaura mashoko iwayo saka tiri kuda kuti zvipupurwe nemunhu wetsvimbo muridzi wayo handiti kuti abatise inoti yabhati handina chandiri kuziva kana handiti kuratidza kuti akanga akapoterwa tsvimbo ngaiuye abatiswe futi uyo mupaona kuti anotaura kana shoko rimwe chetere pamusoro penyu kana one word ndokutaurira ndiri pano anozimbopoterwa here ndiziva mwana wenyu amai musamurambe mutaurire kuti kukura kwese kwataita naye anambobvira ndari ansandambozviona hangu kukura kwese zvakangozongopoterwa musi uyu akakukwekweretsai kuti ende yekumupostori iye ndiani
ini hangu ana kuenda ikoko avakaenda ndo vanga ndiri kuda vacho vakanga variko tiwandiri kubvunza vanoenda ikoko ndo vakatiudza vakaudza Mukwasha murume wemufi kuti ukoko kuna mashura anobata basi ini hangu handiite zvemaprofita asi vakatondidhonza nini handiwirirani nazvo. iyo tsika chaiyo yekufamba hamuudzigwi pachenyu kuzende kunaningi ande kunaningi kana maida kufamba maide moyo munogona kuya kunotokubatsirai munotoenda kana kuchiridzi munogona kutoenda kana muri chimunyaya munogona kutoenda kana kurungwe munogona kutoenda kuamurehwa muri amai Muningina. ndikutaura muri amai kune uyo zvinhu zvakadai so hazvinakidzi vanhu venganai handiti but mosvika pekuti umwe asangana netsaona yekufirwa nemwana ngatirwadziwei mwana asati aputika taakuenda kun'anga kunowedzera maronda hakuna zvinhu zvakadaro mani hakuna zvinhu zvakadaro kurudziro yedu inoti kana maona mumusha maita mudzimu kuti maiva nemachira aya haana kuchena kufunga kwenyu isusu ndo basa redu handiti isusu akangoita zvekudonha upi mwana ameno musikana akaita sei akarwara ari kuSouth Africa kwacho ko akarwara kuSouth Africa ndobva azokwidzwa ndege nemurume akashiya kumba kwangu ini ndobva ndapepa urwere nemwana wangu ndobva asvika mukuparara munhu aitorwara akatobva achirwara aitoonekwa kuti ari kurwara aitooneka kuti arwara anga nekidney failure kidney failure ukangotadza kuzongowana assistance yakadhingiringa kidney failure unofanira kungova in time haisi yekubhuka but iyo manje munoenda kung'anga nezviro panenge pango maona panhu paita kuti vaende kun'anga dai vari ava vangadai vangozitambira kuti ikidney handiti murume wacho handitika akada kuratidzawo kutsamwa asi nyore kusiyiwa neadzimai pamoko but kana aiziva kuti vane kidney problem kuda panenge pakangopindirawo zvakawanda kidney anga yanaro but pakangopindirawo zvakadi handina makwa pakuda kuzonotsvaka zvakatopinda tova mashoko evanhu very good but kana achingori kidney isusu sikatotova hama dzakatowanda dzikaita neproblem makidneys anogona kunge aine one manje inoita problem yozokurirwa saka dhokta anenge akutongoti at any given time munhu anogona kungofeila nayo esamuri wakuchinzi anenge afanira kuti kana muine mari tunoiswa imwe because kana iri one yaita problem pakangopindirana zvinhu zvakangopinda kidney anga iri vazokupindawo zvimwe zvakapinda muti akangomuka usiku akangogerwa bvudzi saka akangotanga chingoti mutsipa aifamba akadai asingadai sebhasi achi mutsipa nemusoro saka paangopindawo zvimwe zvakapinda kidney anga pakaita bhabha akangohoyogera chiraundi chakakura zviriko pamombe zvinhu zviri kutaurwa paizvi zvokuti munhu anowanikwa akagera unga abviswa nereza chaita kugerwa chiraundi kudaizo chakakura zviriko saka bvudzi racho makarishaiko hatina kuona pakasungudza saka muri kufunga ndozvakazomuuraya hatiri kungobatanidza ngufunga pamopafiwa unozaiwe iye zvino ukapfurwa nepfutiso ukapfurwa nepfutiye zvino ndakagara newe panapa tinotobatana toita sei wakoanazuwa mukomana apfurwa nepfuti tonoudzwa unzi haana kuuraiwa nepfuti uroi uyewe ndo patinonobatirira peuroi but tichisiya munhu apfura hama yedu ari padhuze pakadai so saka isusu hedu nhasi tiri kubuda tiine mhosva nasisi tavapa mhosva yavo mombe inouya rini wai inouya rini kana kuti $400 vakwenyei kana vari kuvata mudare ndo vatiri kutaura navo $400 zviri zviviri zvamachajwa wai 100 mombe 300 amai ndikutongwa ndimi bana mukati murume ndanovhisa hatisinaye bana imimi ndimanzi mune makagere ngonobatisa muri monyu tsvimbo sezvari nemombe imakambonobatirei tsvimbo musina mombe dzani musi wa 30
musi wa 30 Murumanyari muno mungezi. musi wa 30 pabanga ndokuti muzogona kutaurirana 2 weeks kubva nhasi musi wa 30 muchiparira vanhu mosva musina chamunacho musi wa 30 friday inouya yakadarika yemusi wa 23 yacho yatinodzoka kudare iyoyo 400 mupostori wenyu achigara apa ndovanoda kuti muteerere tichitonga mapostori aya vari kunokonzera kusagadzikana pano paakagara hapasi pekuti akapapiwa nawhoever munhu uye akatonoswa kugara pasango yes kunhingi uko kurodhi yebrunton tabvunzwa kuti pamaini here pachii chani munozi Pasowo apa nditi. Achitanga kuwa so. Munhu aigara pasowo. Nekufamba kwenguva. Ari zvinezvi kana kuri kokuti munhu anenge achida kuti abatwe panhu zvimwana. Vanouya kuchechi vachibva mukadonha. Pasowo vakapagara nguva yavo yokusvika pasowo ikabva yakwana. Saka iko zvinezvi. Saka iko zvinezvi ndinoona sekunge vanhu vakuitawo dzimba dzekurenda vachiuya havo kuchini. Saka dzimwe dzenguvawo kana ari munhu anobata naye pamombe mukapota muchibva pano muchinorima kuoldamuwe muchibuda muno munda wachona pasina akakupai ikokoko nekuda kwokuti mazobva kumunda kwacho pamuchigarira muchirima muri ipapo maakurima manje muchibva kuno kutaundi mosvaipwe mosva yakatovapo kubva pakatanga chatiri kuramba isusu tiri kuti isusu munhu uyu chatoda kuziva ane matsamba here ekutipa nguva yekuti ava $35 nemari yetransport zvavanga vachifanirwa kutenga matemba kumba kwavo vazenge vari muno. Pane vamwe vane zvekuita pamuri apa zvavangafanira kunge vachiita vari muno zvichikonzerwa nemunhu ipapo. Yes. Saka ngaasavhunduka zvake kuya kuno ndokunotoona nakochi kuno. Saka ngauye ane matsamba here kana achishanda asina matsamba yachita basa rakanaka isusu muno tomuita kuti awane matsamba ebasa because anenge achigona basa racho. Chatiri kuda isu ndechekuti abatise uyo tsvimbo uyu handiti omupa tsvimbo kuti toda kuona zvakanga achiita yakanga achiita ari pachii uyu ibasa redu redare mupamombe anopuwa tsvimbo ataure chiuyu uyu chii chemushakapu muning'ina mamai avo ndo masisters ayarapa uyu ane kumapeto mai vaka akashayika mai vaka aitaura nezvemunhu akashayika ndiana akashayika mwana wevava ndiakazobuda mukuru kune uyo ndiakazobudira kune uyo mudiki ndiakabudira patsvimbo kune uyo mupostori apa tsvimbo kune vava vanokushayika vainobva azobudira pawo ana kubuda ari munhu akatobuda ari munhu ameno chiita aitaura manje kuti ndini ningi abuda ipapo munhu mupenyu abuda munhu mupenyu abuda iwewe manje wobuda iwe uchitaura pandiri iwe zita raitaura we munhu mupenyu mai vafirwa nemwana ndo patinoshamisa kuti vanhu hakuna zvinhu zvakadai hakuna munhu mupenyu anobuda pamotobuda nhasi kwatiri ndotobuda ndini jojini murugeri kondadivi zvitaurira ndega vangadai vakangosvika pasowe munhu akaita izvahapo pano ndiani asipo pano aiwa pane asipo pano ndiani asipo kuhama dzenyu mamaimi paitotaugwa ziita baba godhi aripi asipo anonzi godhi pakati penyu apa yes aregerei kuuya ndozvakaitika saka tiri kuti inini tiri kuda kuti Angelica ataure zvekare pana Messi uyo musi wacho angopuwa tsvimbo nokuti tsvimbo imwe chete zvayakanga yaitwawo zviita iye otambidza munhu obata tonzwa kuti zvakadini dini apa mbambe kana mbitu yakabuda achitaura zita remunhu mpenyu aiwa madhira tongaiwa ndichiti havana basa nekunombodika iye mborofita yemebharatongo ada kuti anditori nemhosva uye ada kutosungwa ndosata kuti asungwe auye mudare ngasungwe musungwa endi muchazviona hana tsamba kana bepa rimwe chete rebasa
saka nyaya yenyu nhasi inoperera pano tosangana musi wa30 nemupostori imi ndimnofanda mafezi ekunosunga anofanira kusungwa